ndinobva kwaSeke kwaZiko. Bundo rangu iri rakatanga 2020. Matangiro arakaita rakatanga kari kabundu kadiki kakachena ruva kaiswinya kabundi kako kaiva nechepapapo. Pandakakakwenya kubva kaputika ruva ndakabva ndarara. Mangwana acho ndichimuka ndakaona pane chisasa chatenderera paiva nekabundu kayo. Chisasa ichi chaiswinya ndatanga kuchikwenya chibva chanyura mukati. Chanyura mukati ndopakatanga dambudziko. Mudumbu rinobva matanga kurwadza. Chibva ndatsanangurira mumwe ndati vamwana ndakunzwa mudumbu panapa. Mudumbu ukanzi handisi chikafu here chawadya chakutoti mudumbu muite sei kurwadza. Ndati kuti kudaro here aiwa ndisingoti chikafu. Ndikambogara ndagara dumbu rakatanga kukura muchitotamba kunge mumwe mwana gufu richitobudawo kunze. Ndikatoti kuna baba ndikati ini ndinenge ndazvitakura panapa. Igore ripi iroro? 2020. Ndikati panapa ndinenge ndazvitakura handichaziva zvikanzi towazvitakura. Ndikati ndakabva ndagara ndikabva ndaita 10 months ndisingadi. Ndibva ndaiti ndingaende ndimbofamba maprofita ndimbonzwa kuti zvakamira sei. Ndafambawo ndikasvika pane mumwe muprofita akandiudza kuti amai mukuita kunge makazvitakura but hakusi kuzvitakura. Oi munamato wangu munoshandisa munosodzoka mondiudza kuti zvakamira sei. Zvishuwa ndakaenda ndikanoshandisa munamato uyu. Ndichipedza ndakatanga kubhidha. Ndabhidha ndakaputsa zvimagodo zvakasviba. Ndikatoti ndikatovatsanangura ndikati wona ndozvandasangana nazvo avo vangu vari kubasa. Ndozvandaisangana nazvo. Indaitoti une nhungu. Kuti mbatambomira zvakadaro. Tagara kubva tati ndimbonoudzana mama kuti ndochirwere huri munyama yangu. Ndakaenda zveshuwa kuna mama. Mama wangu anogara kuStepford Mandaptini. Ndakaenda ndikanovaudza kuti mama ndorwere huri pandiri. Mira chimbotsvaga mari. Ndatsvaga mari ndichakufonera iwe umbounganidzawo timboenda kupari. Zveshuwa mama akazondifonera ini ndandane yangu mari mbichana mama wane yavo. Kanzi aiwa ndikupari. Takaenda kupari kuya ndikanoitwa skani yekutanga. Vakatondiita skani ndobvaona zveshuwa mudumbu mune chinhu chirimo asi ndatisina kuzvitakura. Kanzi ndo chinhu chirimo asi hasi mafibroids chibundo chirimo. Ndikati ndikanzi unofanira kuitwa mamwe maskani 2 asara. Une mari here? Ndikati izvini zvandisisina mari ndoyanda ndinayo. Zvadaro imari yaidiwa ima. Mari ipapo yaidiwa zvainzi kuenda kunze yaita 200 CT scan. Ndandisina mari yacho. Mama wakanditi handeikumba sezvo hatina mari yacho hatinayo ndeyescan 1 rege timboenda kumba. Taenda kumba tozoona kuti tingaiunganidze sei mari yescan. Zvino mari yakatanga kushaikawo. Baba vachitsvagawo ichishaikawo mari. Zvadaro ndakabva ndambogara ndaita semunhu yavaraiwa. Ndagara ndabata 2021 muna August muna November 20 ndizvo muna November ndakaenda kuchibhedhlera ndokandadzokera kuna mama. Mama ini ndiri kurwara bhosi ndaingorutsa ndichiita sei zvana mama nenge bundu rerakurisa bhosi ranga ratita kakubuda kunze. Kanzi iwe unenge wakazvitakura kwanzi unenge bundu rerakurisa handi kuchipatara. Mama wakatsvaga mari kanzi aiwa ndikukaranda ndakanzwa kuti vanhu machajisi ari nani. Taenda kukaranda kuye ndakandoitwa skani ubvaona mune mwana uko bundu riripo zveshuwa. Kanzi bundu iri riripo wakazozvitakura sei nadhokita vaiva kundibvunza. Tikati handizivi bhosi ndaitoti ibundu ririmo. Tikati hasichaita kuti tikuopareti tinozokuopareti unozodzoka apa tinokanganisa mwana tinogona kutomuuraya hazvichaita. Kanzi wombodzokera. Vakandipa mapiritsi avakandipa ndikadzokera. Mapiritsi aya akasvika pakupera. Nhumbu yakabva yaita 6 months. Yaita 6 months kudaro ndakabva ndatanga kufenda ndichidonha ndichiita sei. Ndobva vafonera mama tikanzi kuno mudzimai wangu azvinotirerera mushi mudzimai wangu arwara. Tikanzi mama ngauye mutori mari yandinayo muende naye kuchipatara. Zveshuwa vakaenda kundotora mari tibva taenda kuchipatara.
ndasvika kuchipatara kuye kuma1 dzeusiku kunze kwakumuchinga jaFebruary ndakadonha tanga kufenda tangu nayo kubhini chibva ndatakurwa ndaiswa muchipatara ndopiwa mubhedha ndobva ndagara 3 months ndirimo muchipatara ndichitariswa nemamwe madhokta achiuya achinditarisa achida kunoti bundu rangu iri makarirape sei. Operation yangu wakati 600 kugaranta kuparire nyatwa wangu wakati 1.2 kuti operate. Zviri kukanganisai zvakadii bundu iri pakunge muchirarama zvakanaka? Izvezvi rakundikanganisa pakuti kudya chaiko handichadye zvakanaka, kana basa chairo handichakwanisi kuita, kana kuti nditsvaire chaiko nguva refu handichakwanisi, kuti ndiwache chaiko handichaita, nomwangu ndianotondiitira basa handichakwanisa kushanda. Zvekurwadza rinongorwadza chero paradira anytime rinongotanga kungorwadza. Bundu iri vari kutanzi dambo iro bundu racho department rewomen's growth, asi iro zita raro chairo rinonzi Desmond Chuma. Desmond Chuma iri bundu rinonzi rikaregerwa raramba rakadaro rinoramba richikura. Rinozopedzera raputika. Vangatotibatsira vanotiwana panhamba dzinoti 078 3144 275 kana kuti 071 59 64644. Vangatotibatsira vanotibata ipapanda tambudzikana tombura kana basa chero rangu randinoita handina kana kwandambokwanisa kuenda ndinda kutokwanisa kuona mudzimai wangu ndizvo ndaita sei mari chaichiri kwandiri hayi kundinetsa handisi kuzobata kana